Order ngatimbotera. Anahlombe muchibva muno mudare. Dare nyamapedzisira kuuya. Pane zvamwakaunzwa nedare kuti munoita. Mapa feedback munomu. Vamaenda. Vamanoti zii. Sadare ndozoti mapapi. Ana Brighton Hlombe na awo na Hlombe acho imimi akagara hapo imimi inofanira mukasambe yo maspring ngazvitange kutobure pachena ndokuti zvese zvenyu zvione kuhamba ichi ndo chokwadi chero wakarema zvakadiva baba hapana tatopedza pamusoro dare ndinofunga muri kuona nguva imweni asharuka acho amweni anga atizii trouble cause mufana uyu une chekutuka because even pendakatomupe salmon uyo wakawashira salmon rake uyu udadzire kuti zvekundipe salmon ndisina kana mhosva inotoziya pachief kana kuti kudini ka I don't mind because ana case iri pachief uyu mufana and is very notorious munhu unotonetsa kucho sikanai amweni esawo pakesi yanonga atori nani simukaonewo nenyika shamwari ini ndoda kuti simuka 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 shamwari simuka simuka uzobvunza mambo kuti mhosva yako ngeenyi pamusoro order kuti taurira kwaari kuita kuti hanzi handina nyaya iri kwamambo ngorimo nyakuuya munhu ana baba kana mwamusingazivi kana maminitsi aripo apa ndiye munhu nyakuuya uyu echiuya isiri nyaya imweni yenyu yatambomudaidzira mungakwanisa kana kuerenga maminitsi ake ere echitaura zvaakaurira kubudikidza kwemhuri yake isi taakuzofamba nenyaya yacho taakudzika wakutaura kuti hanzi akupuwa samoni oti ini hazvina kana basa rese wakazi chini wakazi chini taura mukadzi wake uyu wakazwi unoroya kutoroya mwana wamukoma ake uyo uri pasi mwana wamukoma ake wacho uritorwara kana nanhasi wakauya aina baba ake ari apo panamba 2 kubva uku kusina vanhu baba acho akanga asikachatoonekwi munyaya yachoyo afana aya ana anobereka baba ivavawo ka akanga akuchitoda kutofambira nyaya yacho ega baba aya akunge kuti zvomomo awo achiri kuda kufambisa nyaya yacho mukadzi wauyu wakamira apa uyu unoramba echiuye pamambo every time echikomblena kuti inini ndakazwi ndinoroya mumusha mweawa but taakuti tingati chihambire nyaya yacho haisi kuoneka mafambiro ayo iri kuita iri kundosvika yendomiswa toti saka isiso vana mambo tisitonetswa henge munhu wakataurwa kuzwi uri kuroya here uyu wacho murume wacho nawe wemukadzi waiuya kumangara kuti mukadzi wangu ruzwi uri kuroya wanhasi uno wakuti kwasi kwai chero kunyambondisunga ndisina mhosva yandakaita kuna mambo inini handina inini ndokunga zvekutaura chikomana ndizvo chaizvo izi takatombobvunza pekutanga payoti kondiwo wani wakauya uchimangara nyaya yako kuzi mukadzi wangu uri kuzi hanzi ndimaikuru hamusi kurara tisi kurara kubudikidza kwakunga mwechiroya handiti izvezvi takubetsera taakuda kukubetseresa maningi iwo wacho hauchaoneki although mwechitamba mwese mukoma nemunina akadzi yenyu ndiwo wakapumhana pachawo kuti iwewe uri undishatira handiti uyu dambudziko ratotsangamira ngerekuti even teimubvunza kumashure ukatombotaura mupurisa wedu kuti hai namambo takapedzerana unotonyepera hina mambo wedu wacho ngoro iyena uyu takapedzerana uchii mambo wacho wetu akapedzerana wachiwawo mupurisa wacho uyo uyo ndio wakati ndakawana mambo uyo mudhamu urikasuwo pamusoro techifamba munyika wamukairi techifamba techindofambidzana of course tingaonesana hedu teitanzi awo ndisekuru wangu uyu muzukuru wangu uyo ndiani wangu shuwa pari pabasa we are different musaite zvinhu nemafavors mapazwa
Paruzika kana kuti hanzi ndiri kwangorima saka inini I can do anything chinokwanisa kuita because ndiri kwangorima, kana kuti ndiri kwamakocho, kana kuti ndiri kwanani woye, kana ndiri kwani. Zvinhu zvine protocol. Ndiani munhu wakakusunga iwe? Munhu wakakuisa samanisi rekupeisira imowe zvindiani? Auzi. Handiti nyaya yekutamba nesi isusu. Tungatotamba tese ka. Ehe. Kubudikidza kwekutamba tese. Totamba tese teitenderera muno muteta awo ndi mambo. Musadaro. Mambo timu rekunokuwa. Rikuite zvekutamba. Ya, rodomboisa pasi. Tukazanzi uya kuonini kudare kwacho. Auyi. Kudare ndakaite kuzwa kwayo kaposa manisi. Ewe handisi kufona nechitaro nditorina mambo ndachitofona ndakati samanisi ndasvike kumba kwenyu samanisi renyu ndaakusiye pashopu paLydia akadzora mamishonga aya ngatipinde munyaya yawo tiagadzirise. Pane nyaya yawo isusu takuramba tichitoti nakanaka neika tobva tasiye yawo uroyi hwato hoho uroyi hoho. Ndipandiro kuenda chikumura nyaya iripo ndekuti iye akadzi akapumhana mukadzi wakwako akabatwa ngezvake zvaanofanira kugadzirisawo kusaidi kwake. But pane nyaya yanga iripo yaibuda paitaurwa mudare kuti pane mwana uri kudini uri kurwara serious uri kuzwi runamburwa ngenyoka. Ndipakazokuti ndi mambo nedare chiendai mozwe chiri kuti nyoka ingeani iri kusakisa kuti mwana adi azwai chienda motsvage mari wanga akutiza mani aya kufeedback akazoita problem kuti haachauyi ngoti dzabate muchiuno kufanana nababa ake akatiza zvekuseka asiyana hlombe azombokana nhasi. Saka ndinoda kuzoti maapari mari itoripo mwana waazwi kuti chii chiri kumboitike paari ngenyokayo. Zvikazi pahlombe kune zvekwazvo tingataura hedu zvemukunda wekwanhingi uyu but pahlombe munofanira kuti hanzi munase kufambisisa muone because pahlombe mune zvepani amuna kuzvizwa here ndizvo zvinhasi zvamai makaronga manje kuti imimi nhasi maakujamba dare redu kuende kunoende koite nyaya yenyu yekuti ana baba anoite basa rekutize kun'anga. gara pasi. Nhasi maidai musinesu asi nhasi matomboya makakwana neamweni anga asiripo. Imimi baba makatotiza kutiza newarituwa sematizirwo akaizwe siya yamuri kuende kohamba kuti zviri zvakatongozi order oho pamusoro dare makota inini zuva rakazouye kuzouye pamwari ngachizoenda kun'anga ndainga ndabatikwa mumhatso pangu handisi kutiza bai ndingatize muzi wangu kutiza pamusoro wadaidzwa ndi mambo nyangwe zvakamira sei muuye pamhatso pako pari kurwariwa zvekuzanzi unoda kubetseriwa handiti weida kubetseriwa kudaro iwewo wacho kuti anzi ndandakabatika nemakudo kana neshoko weida kubetseriwa umweni mwana ke muzukuru wako uri kunanzwa makumbo nenyoka yechizvimba zvimweni zvacho hamutozvizivi kuti zvakaitamwa asharuka yenyu kare kare then waakutaura kuti hanzi ndabatika nemukadzi uchotobatika hanzi mukadzi wacho waenda kuchechi. I still remember lezi mukadzi waenda kuchechi kutobatika muri yenyu imwimwe yega imwimwe. Ndapota kana pane chemunamwe chifishirana ndokumbira kuti ana mwataure nguva yawo ichiripo kwati kuti ana azozviona pamberi because ana anoshikwatana mukadota samashandire munoita imimi makati uyu nauyu nemimimika munotokerwa muruziya ndembomutoona kuti muchakwadzwa ndiwafana nechimututudu ichi munoshandidzana zvakanaka taurira ana yenyu zvinhu zvakakwana musaende saidhi naana yenyu kana kuti moenda saidhi reuyo mudhafu uyo ameno zvimunga mwegena through kwaari kana kuenda saidhi rauyu endai neutral sababa kana chinhu chauya sefamily chibatirei pachimwe chete mukanyengedza umweni kuti hanzi chimbosiya chekwako chechimboira ngatimboita chekwa ino ndimi munokwana vana kana chimwe chekuti ndingakwanisa kuwanza pano mune chekutaura here mukati umu ngatipinde mukati inini titori nacho chekutaura pakuti mwana uri kurwadziwa kana takabereke anaka izvi zviro zvinezvi hazvimbofi zvakapera mukadzi uya ngoti anhu anogara muchiwanzi chakafanana
Saka namanje mukadzi yayo mukuru handizi pana maikuru namainini. Maikuru arikutodawo ndofunga musi wamwe mukagara apa inyaya kuti hamuzooni kupedzeredza zvese kudini kuona zvese but maikuru musi wanga akagara apa tarisai kudhiwa iyo mberi ana Ashombe. Maikuru musi wanga akagara apa akatoti ndozvendiri kutoda izvozvo zvekuti tihambe tinyatsokuzwa kuti chini chiri kudini chiri kunetsa pamba. Saka iwo ngekuti ndi ana baba angaonerwa musha ere ngaaroorwa kuti mumusha muno munoda kuti muhambiwe. Saka isusu zve atina henya yetinombopaura ba kana kututsira kunze kuti mutipe mupurisa tizwe zviri paShombe kuti nyoka iyi iri kunambura makumbo emwana iri kubve pari uye ngeani. Ndizvo tiri kuda zvega. Ndo zvega zvetiri kuti iri kunext door. Tozwa zvekunext door kuti nyoka iri yamainini ayaya akanyatsotorwa mukadzi wenyu kuti iri yamainini yonyatsotorwa zinyoka ngeani ngeyamainini kuti maininiwo kwemuri kuenda imwe munyatsobvunza kuti mukadzi wangu uno wakachena ere kana kuti haana kuchena. Ndiye une nyoka ere. Ndizvo zvetoda kuti muhambe imwe madhodha imwe maise makagara apa imwe majena muremu. Ndikasara tainotenderedza tinoda kuziva kuti nyoka iri pari. Yes. Kana kuti nyoka anonga achitoshanda ndiye opfeke uyu mudoko uno mukadzi mudoko kuti aonekwe kuti mukadzi mudoko apana ari kutosimukira ndiye yenda mwana. Amen. Right. Imbovirayo announcement anonga akuzwa nzara kana uko anozi maikisha aibvisa sadza kune madhora. Umweni ule pfungwa yake. Ine pfungwa yanditori nayo apaka yekutoti ngaafambe nemupurisa futi wamambo ichichibvunzise chenyoka chino ichi zvaakafambira zvimwe zvese izvi zvakabuda dhii iyi haisati yabuda dhii bai. Saka ngaahambe he chibvunzise yenyoka ino nemwana uno uri kurwara ohamba he naye mwana uno. Zvakanaka. Ndofunga ndechiti hanzi kumasure ndechiti hanzi mwana uno tinomudawo panapa uye todawo futi yekuziya kuti hanzi chini chiri kunetsa mwani mahlombe but anhu ekwahlombe akaenda kochuza kuti hanzi isu toda kuti timbozwa tiri tega. If I'm mistaken kana kunye izvozvo zvinotoreva kuti iblanketi and imimi wakomana tu imimi kana kuti nevamwe vapanhawo ndiri kuona vari mukati umu ziyai kuti muri kufukidzwa mukati chiro chiri kuda kuizirwe pamberi pamambo imwe kwakuti kwakuzwi ndibaba hambai toitere kanyi kupi kusiri transparent pamberi pevanhu kuti chinhu chozwi chaclear chapera. mungakerana nababa yanyu muchakerana kule kuenda kure muchaita manyaya yanyu nemakire muti nababa yanyu anaya. Mwakanunura baba yanyu namutora baba yanyu ngamutora zvinhu zvakadini zvakakwana. Anditi izvo zvimwe amuda kuenda koita nyaya yesiya yakasiyiwa iyi. Anditi mune nyaya futi yagara iri unono futi ye. Muzviona muri kutiza-tiza munozomosvika parimwe chindotizatiza. Iye anotokutidaidzira anaShlombe yeuroyoni asi apo anga asikwesha yeuroyino ikaere papa ndori ne ashoma basi 1 2 3 4 atozviziva mwina. Imimi mazotodaidzirwe yamwaurira iyoka anhu acho ayana akati isusu nekwani nekwaShlombe nyaya yakanga yakangosarire mudare kuti yechizwa iri mudare iyoyo yamaida kuita isiya isisu regai todi tonotaurirana pamberi pani pamambo which is good itransparent pamberi pamambo haiwa zvokuite koutsvinyana imimi wacho mai muri kutotitiza mutori nekesi nhasi yamai musinotaurira amweni enyu awo either imwe itonange iyo henyu kuti kwaisiya nekudai atangire papa yoro iyo saka sepasi masipiri yesiya iyo ichauya zvakataurwa kun'anga zvikazi hanzi uyu mukadzi wemuri kuona uri apa uyu une mweya waakapiwa kumasekuru ake kumadzisekuru ake but mwechida kutarisisa zviya anhu ekwamaspringi endai ekwanani ekwaShlombe endai mwenda mwozvifambira kune imwe nyaya iriyo yekuti baba yanyu anoda kutaura nemwe. Kunyepa here wabata hope kunyepa here anaShlombe ichokwadi toda kuti tiite techiwirirana
so that petiri kukwenenzvera toziva kuti papera Pamusoro. tifambe kuende mberi. Pamusoro. Iwe ndio ni mukadzi wakapumwa. Waipuma ngewani mukadzi wacho? Ndiwo uyo kabata zuro. Komana mine ngine baba. Anotamba ese una babacho ndiwo ari. Zvakanaka. Pane mashoko ere mwakaendesa kuushiya kwenyuyo mwese mwakagarepo kuuzisa ana baba akauya nawo mwakahamba nawo ere madzizvere pemwaihambepo ochozvizwa imwe mwana baba mwakazodini kubva kune madzizvere ane ana aipumhana ini ndinoona kuti yanga isati yasvike pastage ipo chakazoende kuti vakadzi aya amboti kwarara yanga inyaya yekuti yachibata vekwashombe ngoti ndiwo ane mhuri yavo ndiwo ane akadzi ari kufamba nepaini pamhatso pakaenda kofamba kwati una babaka kuna babaka ana baba haasati achizouya abvunzwa kunge dari kuti munoti kudini ngaana inyaya akati aipumhana asi nyaya diri pakuti apana ini ndiri pana ashomba imwe ashombe naana adoko ako angararawo mazuva munofanira kuzviziva izvozvo imi mungada musina chemunoziva asi ini ndingada ndindori kamwana kenyu ndaimurirawo kuitawo zvakanaka ndoitawo zvakanaka ndotsvaka wakanyoka kangu kuti kaporesana but imi mukakavharira mai kuti mimwe hamuchauyi kudare moti mukadzi chiendako kuchechi indosana takachekere pamhatso isu tongada kufunga kuti imi ndi munozive chinyi yese saka mimi baba imi ndimo roda kupindura daro kuti muri kuti kudini ngeshoko rekuti muende kohamba naana enyu aya mozwa ngenyaya iri kurwatse mwana kusina ana aya imwimwi baba Muzukuru wenyu. Panapa dare rakatonga anhu angaende kun'anga handiti feedback yochouya panapa zvingazi ano ngoti mwana wanga asipo ndo mazuva ndisikazikuya asi ndikatuma bamwe chindiendera kuende kozwa Mwakatuma kuti chindiendera. ndakati hachiendai uyu sezvakaita babako. Sezvakaita baba ako muchifambirisiya. baba angu inini ekusiya baba angu akafa ini akafa aita kuna mambo munotume munhu kudare ndokunga mune marizenza anozwika ngedare kuti afirwa babaye afirwa kana kuti aita urwere kwete kuti mukadzi chiende kuchechi ndosara pamhatso zvadaro vachozi kwai munofanira kuti mufambe he muchizofamba he handiti eichopanga nezuva rekuti tinochizofamba ndo pasikazi kuchazohambwa apapo Ndo pabvuzo ngepetiri maapari. Ngatichipopindura apapo. Mwana. madhodha inini tokana mwana here une mwana unorwara madhodha akiti mandizwa here paanonga achivenge Amaspring, chimbonyararai. Patakape feedback patakazopedzisirana kana tomba pakanazi kutsvaga mari. Ndoparadozori yapo here mari yacho kuti tichone kufamba paya patakagumira. Fambire mwana uya. Ndo pane nyaya. inini handishandirana inini handingashandirana inini anotoona ari pamutumududura kuti koshande mari wasara uriwe Ngatimbozwa wandori simudzemo uko. Kudaira tisu. Wetorana. Pamsoro. Sure unotaura kuti hanzi aungatori mwana womwana kuenda naye kuti hanzi ufambewo naye. Sure just imagine makerere nemunoita yaya muchienda kubasa. Iwo baba kana kaita problem unokorera kuenda here kuna baba yako. Kuti hanzi baba kana arwara unokorera kwaarika here. Saka anokorera sei kuarika mwana wako iwe mwana wako uri kuzvimba makumbo uzuri nanzvira noho. Nenyoka. Hanzi neho. Utape abvunzei ana aya kuti hai baba aiti kudini ngendaa yemwanewo musandipinze mukati mwedhisiri yakomana bvunzai kuti hai baba aimboti kudini ngemwana waunorwara usatire kubvunza Maspringa wacha zohaya. Uyo chipopindura iwo. Uyo ndo une mwana. Nemukadzi wako asatambomona unono maspring iwo. Kumbori mukadzi wako ngamusungza mwako. Mukadzi wako uri sungza mwako. Maspring. Usavhure zvakawanda so. mukadzi kumhatso Ukauya pakadai usavhure zvakawanda so. ende tinotoona kutoti manyu faces ari apo ka ndiwo atori nenyaya yekuti zviro zviri kutonetsa huko imi mai makatoigarira iyoyo mweitogarira neuro yacho mazvinzwa isu pano tirikutozviona zvese izvozvezvi
ende apatomborina Alo, pataurwe zvakawanda, wekwashombo wataura, anhu ataura. Saka petari pachanje, takumboti mambo achataure zvokuti anhu ekwashombe ndiye moita kubve kuti pataurwe zvo zvakawanda, tikanotendera tichitendera avanhu abva kure. Ngaachitaurwe zvokuita ndi mambo kuti mambo unoti zvakati, wekwashombe ndiye moita zvakati. Uwane kusimuka. Ndaida kutozwa kuti apari nepetakasire. Ari kutendera. Ndo panoita kuti vatwasuke because isusu mapiritsi tinopa but anoda munhu unomwa andika iyeyo ari kumwa wacho ngaataridze kuti ari domwa mapiritsi imomo mukati umu unopesera kupenga munhu uramwa mapiritsi edzi unopesera unopesera usingachatozvoni mushi Ashombe mire pane mubvunzo wazobvunze mhuri yawo mubvunzo ndofunga dai makatobvunza musana maagara kuti ana imwe pemwakwa feedback baba yanga zvetinofanira kuenda kofamba saka zvetiri kuenda kudari timbori nei matobvunzana mukana mwandazopuwa yekuti chibvunzane nane muri kudini ngemare imbobvunzai wekwashombe amweni awo because ndiana shombe anywana haiwa 1 2 3 1 2 3 wakataremba ni 4 1 2 3 4 daremba ngemari reasoning capacity yenyu wana shombe umetipe ngombo pamusoro mambo pamusoro dai ini ndanga ndichifunge kuti yachaye dhoyo yachaye dhoyo mabvunzire muri kuita hamweni shuwa tanga tisipo mabvunzire muri kuita nepairi kufamba pacho ndinofunga kuti zvanga zvakakosha ndingapinde mukanwa mweaya hatidai mambo achitaure zvitofanira kuita kuti handioni straight yacho bayachaye dhoyo takaita unga ana adoko zvaitwa pachopo saka ndinofunga kuti kubva panapa nguva ine ndofunga tinonga taakuchiite way forward yekuti mambo tizouya neanza kana kuti tigutse dare ini ndofunga ndio zvandingadi kutaura panangu tingatokakawadzana ndokuta baba ndinoda kutenda nekutaura kwenyu kutaura kwenyu kunotipawo chireremera chekuti tina baba kwete kuti hanzi inini ndingadiniwo taidawo baba kuti hanzi kune mwana uri kurwara ana ari kutorwara kune denda riri munzvimbo mwenyu tikati mumusha mwenyu ritoda kuti hanzi mutipedzerewo renyaya yenyoka imweyi tichamupa mupurisa muunganidzana seanhu epaShombe mwakadaiso kwete zvaimboitika zvekuti hanzi munhu waifamba arema mutipedzerawo dambudziko rino toda kuti hanzi woripere because chetakaunzirwa nechekuporesa anhu kwati kuti anhu afa maita basa hapana chimwe chekutaura tingakumbirawo futi amwe feedback kana pane feedback mutibudirawo zvakanaka ndikumbirawo edimonya kuwawe Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.